Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please hide my name, I am a woman, ndinogarawo muno muHarare. Vana vangu vatovawo nevana, saka muri kutotaura nagogo pano. Pamba pangu ndigere nezvizukuru zvangu. Vana vangu vamwe vari kumarriage, but vamwe ndivo vakadzoka vari kuSouth Africa uko kwavanoshanda. Vana vangu vane matambudziko awo avanosangana nawo ekurarwa nezvinhu usiku. Handizivi kuti ndovaudzawo sei vana vangu ava kuti pane zvakaitika. Vana vangu vose magraduate, malawyer. Ndine mwana wangu mukomana akatoenda kumedical school, but zvinhu zvakazongoenda nepamwe. Anotongoshandawo, anoita zvekudrivawo zvimotikari zvavanoti maBolt ikoko kuSouth Africa. Ainge achida kuita doctor. Pavana vangu vose hakuna akambokwanisa kushanda achiita basa iro raakaendera kuchikoro kuti ange achizoita. Pane chiri kubloka. Zvino ndogara navo sei vana vangu? Ndoshandisa nzira ipi kuti vasazondivenga? Nekuti ini mukomanashi kuromba handina, but ndinotevererwa nemhepo dzevafi avo vakaurawa nechikomba changu. Ndainge ndiri hure ndichita zvekutengesa muviri wangu. Vana vangu havatozvizivi kuti amai vakakwanisa kutiendesa kuuniversity nekuda kwekuti vainge vari chifeve chemubhawa. Ichi ndochokwadi changu chandikuda kukuudzai, because ndatova nemakore akawanda. Ndinotova nechirwere chinonzi insomnia. Handikwanisi kutorara kana ndisina kunwa sleeping tablets. Ndakamboita pikerere nemapiritsi aya awo avanoti maapetito. Ndakatanga kumatumidzirwa nemwana after ndamuudza kuti handisi kukwanisa kurara, because ndaingorara ndakagara. Ndaiti kana ndikati ndava kuda kubatwa nehope paya, ndainzwa kwaya yemavoice awo anenge achitaura panguva imwe chete achiti, aiwa ka Susan, haungararizve, muka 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 Susan, muka. Ndobva ndatoona munhu achitopinda mubedroom kana kuti mandinenge ndiri. Ndaiti kana ndikaignore kana ndichinzwa hope zviya, ndairohwa mambama zvekuti ndaitoita mazuva ndakazvivharira mumba mangu ndisingadi kuti vanhu vange vachizviona. Awa masecret andiri kutokuudzai mukoma. Ndimi munhu wekutotanga apart from dzimwe n'anga nemaprofita avo vakamboedza kundibatsira, but umwe munhu nje ndimi wekutotanga kutokuudzai nyaya iyi. Saka musazoshare please, ndapota. Zitaura ndiri kushandisa handina kuwana mukana wekuti ndige ndichizogadzira imwe account kuno kuFacebook. Vana vangu ndikuda kuti vange vachisunungurwa sevana vangu vasikana vainge vachida kuita malawyer. Apa havasi kushanda futi, ndivo vanondidzimba mwoyo. Kana mukandiwanirawo mbetseri ndikabatsirikana, I will make sure kuti ndakupaiwo something, because ndatambudzika. Zvinhu izvi zvakaitika kuma early 2000s. Ndakadanana nemurume ainge ari bhinya. Saka murume uyu pose apo ndaiti ndainge ndichinzwa mavoices evanhu vainge vachiti, aiwaka muka, hazviite kuti urambe wakarara. Isusu tisina kuzorora, vachitaura vose panguva imwe chete. Zvinenge zvichityisa kani, asi kwekutizira panenge pasina, nekuti kunyange ukada kubuda panze vanokutevera nekuti zvipoko zvaunenge wakakudhila nazvo. Saka ndiye wandaizoona manje ari kumberi kwevanhu vose avo vakaponda. Ndiye anotanga futi kundirova mambama. Anenge achiti, iwewe hausi kuda kuenda kunoudza hama dzangu. Handina kuzorora mhani, enda unoudza hama dzangu. Ndiri kuti kana ndikada kuenda kunozviratidzira pamberi pehama dzangu, ndiri kubva ndarohwa nasekuru achibvira mweya wadzitateguru rake, nekuti ari kunzi akasvibisa dzinza because akauraya vanhu vakawanda. Mukomana manje inini ndenge ndichizonzi ndini ndinoenda manje ndonomirira nyaya dzakadai, kuti munhu uyu akauraya vanhu vakawanda. Rainge riri bhinya. Pandakambomubvunza
kuti naiwe wakauraya vanhu vangani tisati tazorambana. Pane pamwe paakamboti ndakauraya 100, dzimwe nguva aikwanisa kungochinja kuti ndakauraya 70, omboti ndakauraya munhu 1. Saka ainge asinganzwisisiki, plus ainge ava kuita sekunge munhu anotopenga, because aigara achingoona vanhu vakafa. Saka anondirova achiti unofanira kuti unge uchienda uchinoudza hama dzangu. Saka mwana wangu pandakamuudza kuti handisi kurara, ndiri kurwara, akabva ati ndatarisa painternet hanzi inokwanisa kunge iri insomnia. Saka kune mapiritsi maapetito. Kana mukangonwa 1 piritsi munobva madhakwa nehope. Zvechokwadi akatumidzira grocery zvekare nemapiritsi aya. Ndainge ndava kudya sekunge ndinopenga, but mapiritsi iwawo ndikangoti akangoshanda kuda about 1 week. After 1 week ndainge ndatomajaira, because ndakatanga ndichanwa 1 per day ndotoswera ndakadhakwa nehope. 2 per day ndakazogumisidzira ndava kunwa 3-4 maapetito, but ndisingachadhakwe nehope. Ndaitira sekunge hapana kana piritsi randambonwa. Ndakazotanga kurwara ndichinzwa mudumbu mangu muchipisa. Ndikaenda kuna doctor, vakandibvunza kuti ndainge ndiine any type of medication yandainge ndichinwa. Ndikabva ndati ndiri kunwa mamwe mapiritsi ehope anonzi maapetito. Vakati it is very dangerous kunwa mapiritsi akadaro, nekuti unokwanisa kuzogumisidzira waita growth mumatumbu kana kuita cancer mumatumbu ako. Ndokubva ndachizosiyana nawo maapetito. Vakabva vachizotanga kunditreata for insomnia. Ndopandakazotanga kuita senani. Saka ndikanwa mapiritsi awo andinopota ndichitenga. Apa anodhura mapiritsi iwawo, but anoshanda manje. Kana ndikarinwa ndinokwanisa kutorara usiku hwose, but musi wazvinenge zvakakwidza mukoma. Zvipoko izvozvo kana zvichida kundinetsa haparariki, zvinenge zvichingoti gara chete, chingogara ipapo. Dzimwe nguva punishment yandinopiwa inenge ichirwadza hama dzangu imi. Ndinokwanisa kugariswa nazvo zvipoko izvi pacheya yemumhepo ndakabalansa, ndikadonera pasi. Ndinobva ndachizonogarira minzwa zvekuti ndinotanga kuchema. Minzwa dzacho kuti dzinenge dzaiswa nani mumba handizivi, asi ndinongoti kana ndadonha totonzwa kutoti kumagadziko uku ndatobayiwa neminzwa. Asi pandinozomuka mangwana acho makuseni ndinenge ndichingonzwa kakurwadziwa, but ipapo pazvinenge zvichiitika ndinokwanisa kutobleeda, kutobuda ropa. Ndinongorara ndichingoshungurudzwa nazvo zvipoko izvi usiku hwose. Pandakadanana nemurume uyu ainge ari bhinya, ndainge ndisingazvizivi kuti ibhinya randava kudanana naro. Ndakatomboramba paakandikecha, because first night paakandikecha akauya neMercedes Benz yainge iri yegreen. Aya maBenz ekudharadhara aya anonzi maMercedes Benz ema-Nigerian movie, ndo ainge achidriver Benz iyoyo, but iri yegreen, yainge isina manumber plates. Pandakaona kuti motikari yake haina manumber plates ndakatoignore. Uye zvekare nevamwe vasikana vandainge ndiinavo tiri kuma-avenues vaitomuignore, because mutemo wedu wainge uri wekuti haukwiri mumotikari inenge isina manumber plates. Ende tainge tiine mutemo zvekare wekuti anenge akechwa vamwe vaingonyora pasi manumber plates emotikari iyoyo, kuitira kuti kana pakazowana chinenge chamuwana, at least tinenge tiine manumber plates emotikari yemunhu anenge amutora. Saka paakasvika nemotikari yake takatoona kutoti munhu uyu imbinga, but problem yainge iripo manje ndeyekuti motikari yake yainge isina manumber plates. Akamira kwechinguva ndikatombokechwa kuda 2 times. Saka pandakati ndava kuda kutoenda zvangu kumba, ndopaakabva achizongouya pandainge ndiri, akatanga kundinyengerera, akati handekani kumotikari kwangu, tinongoitira mumotikari. Saka takabva tachizowirirana kuti tainge tichazongoita zveshort time, since ainge achiti tainge tichatongoita bonde racho ipapo padhuze nepainge paine vamwe vasikana avo vandainge ndichishanda navo. Ndikati aiwa, zvinenge zvakarongeka. Takati tapinda mumotikari tagara paya, ava kutotanga kutondiita romance. Ndikamuti aiwa,
ishort time hapana romance. Akangonditarisa mukomana Nash. I think ipapo ndo paakabva achizondishandisira mishonga yake plus neruchiva. Tainge takagara kubackseat, pandakatarisa kufront seat ndo pandakabva ndachizoona kuti padashboard painge pakazara mari. Mukoma ndikabva ndachizobatwa neruchiva. Akatanga kundikisa akati handitose mhani kuhotel. Ndikati toenda kupi? Akati totoenda kuMickles Hotel. Ndikati okay, hapana chakaipa. We then drove after ndaudza mafriends angu kuti ndainge ndava kuenda nemurume iyeye kuhotel. Vakati are you sure kuti ndo zvauri kuda kuita? Ndikati yes, munhu uyu ane mari and he booked me for the night. Akandipa mari yakawanda. Takafadzana mukoma Nashi and I immediately fell in love with him. Regai nditi I fell in love nemari yake because patakaenda kuroom kwedu ainge atori nesachel. Musachel imomo mainge makazara mari. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndava kuda kuti ndige ndichidzokera kumba, akanditi no, spend more time with me plus I have a business meeting that I have with this other person. Kwakazouya umwe murume but ndakaona sekunge yainge iri ng'anga because ainge aine zvuma zvaainge ainazvo. Then ndokubva vachizotanga kutaura vose paya. Vakatotaura kwenguva yakareba, akazopiwa bepa akaripeta-peta ndokubva achizorisa mubhege rake. Saka takazoparadzana zvedu but tainge tava kutodanana because akati kwandiri I want to be your special client. Ndikati as long as uchikwanisa kundibhadhara hapana chakaipa. But that night after tabva mukuparadzana, iye ati kune kwaainge achida kuenda for a couple of days kuti ange achihandla mabusinesses ake. Ndinopedza ndakarota, ndakamurota ainge akabata banga achivhiya umwe mukadzi ainge aine nhumbu. Akabva achizomuvhura dumbu rake akatotora mwana iyeye ainge achiri kutofema. Apo pavakamuburitsa mudumbu raamai vake akabva achizokanda mwana iyeye mubhaketi, kwava kutovhara bhaketi. Ndakamuka ndichitoridza mhere because that nightmare it was very terrible. Vana vangu vakatomuka vakatovhunduka kuti nai mama kochii chaitika. As time went on akazotanga kunzwa jealous. Ainge ari munhu ainge aine shanje. Akati handichadi kuti unge uchienda uchinonokechesa, handidi tsvina, ndava kuda kukuita mukadzi. Ndikati mukadzi inini zvekuroorwa handidi because upenyu hwandajaira ndihwohwo. Handidi kuti ndinge ndichizokuchita kana kuri kunzi unenge usisina mari because chandinongoda inini imari, handirambi munhu. Ndo dambudziko riri pandiri. Takanetsana. Akazondibvunza kuti pedei unoda mari. Saka ndainge ndava kuita sekunge mukadzi wake. Each and every day aiva nemari yaaitouya achitondipa kuitira kuti ndisazoenda kubhawa. Mukoma Nashi life yangu yakashanduka. Ndikatotanga kutogarawo kumasuburbs. Ipapo ndainge ndadzikama manje. Ndainge ndava kusaita zvekuenda kunokechesa. Of course my boyfriend, you know, semunhu akamboita zvekupinda mumabhawa, vamwe vaiuyawo vachitoita zviya zvechigandanga. Munhu obva arara neni by force ufati iwewe ndakusuwa. As long as munhu aine mari ndaingopinzawo munhu mumba but ndainge ndava kurespecta chikomba changu because ainge asingazvifariri. Saka zvakazotanga kuitika mukoma Nashi ndezvekudai. Aiti zviya kana akabuda akabva pamba then aizodzoka kuma 1 am. Adzoka kudaro ndaiti kana ndikatarisa kana bhutsu dzake ndoona kuti mateki aanenge akapfeka anenge akazara ropa. Maoko ake anenge aine ropa kana hembe dzaanenge akapfeka dzinenge dzakazara ropa. Saka ndaimubvunza kuti naiwe kasi munoita zvekuba mombe dzevanhu here mubva madziuraya? Sei wakazara ropa kudai? Aingonyarara obva aseka zvake obva aenda obva anogeza. Chaindinetsa zvekare mukoma Nashi aiti kana akaenda kubathroom kunogeza aitotora fresh milk then obva aisa mukaka nemazai mukabhaketi obva atanga ageza. Then kana apedza kugeza obva achizopinda mushawa manje obva achizogeza. Izvi ndo zvaaita pose paaibuda usiku achizodzoka aitongodzoka akazara neropa. Izvo business rake rainge riri rekuti aibata vanhu. Ndevamwe vake vaitumwa nen'anga kuti vange vachibata vanhu
kana akasangana newe uri usiku zviya vaibva vachizokukidnepa vobva vachizonokugura musoro vobva vachizotengesera n'anga maparts. Handina kunge ndakaziva, asi nekufamba kwenguva manje mukoma ndakazotanga kurota, ndaitorota hope dzinenge dziri direct, ndaitoona vanhu vaakauraya vachitoya kwandiri vachiti saka iwewe unorevesa here kuti wava kutorarama uchiraramisa mhuri yako uchishandisa ropa redu? Vaitoya kwandiri vachitondudza kutoti murume wako ibhinya akandiuraya. Ndakazogara naye pasi ndikati ndoda kuti unge uchindiudza chokwadi. Akabva achizondiudza zvose izvo zvaainge achiita, kuenda kwaakaita kuMozambique achinonotsvaka basa, akabva achizotanga kushanda mune rimwe village imomo mainge muine imwe n'anga yairombesa ichishandisa maparts evanhu vanenge vapondewa. Saka ipapo hanzi n'anga yacho yainge ichitoita zvokutofukunura kumakuva anenge abva mukuvigwa, vofukunura vobva vachizotora ungava uri moyo, maziso, rurimi, zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizoshandisiwa pamhiko dzeurombwa. Saka nekuda kwekuti ainge aine zvivindi akabva achizoti sekuru, zvamunoti most of the times munogara musina maparts apa vanhu vanenge vachida maparts vanenge vakawanda, especially vekuSouth Africa. Makore acho iwawo vazhinji vairomba vachishandisa maparts evanhu, vairombera husangoma. Saka pamba ipapo hanzi dzimwe n'anga dzaibva kuSouth Africa dzotombogara kana 2 months vakamirira kuti muvillage munge muchizofiwa vange vachizokwanisa kuzofukunura zvikari guva. Saka akabva achizoya neidea yekuti ko tadii tangoponda kungofamba usiku wawasangana naye motomuponda then mototora maparts ndozviri nyore. Akabva achizosimbisiwa nen'anga sezvo basa ravainge vava kuda kuti vange vachiita rainge riri basa rinotyisa uye zvekare rinenge richida munhu anenge akaoma moyo. Iye anoti akadyiswa nyama yekamba uye zvekare akarumiswa rurimi rwake nesvosve mukange, akanzi ange achirimedza svosve mukange iroro richiri kurarama. Ndokuoma moyo kwaakazoita, ainge aine moyo wakaoma zvokuti ainge asingambonzwiri munhu tsitsi. Ndakamubvunza kuti zvino ini hauzondiurayewo here? Akanditi kwete, iwewe ndakusarudza kuti unge uchizova mukadzi wangu nekuti ndiwe unofanira kuti unge uchizopota uchindigezesa uchibata ropa, nekuti handitendedzwe kuti ndinge ndichizvigezesa, but nekuda kwekuti ndanga ndisati ndava nemukadzi ndokusaka ndanga ndakapiwa mvumiro kwekanguva kapfupi kuti ndinge ndichifanirwa kuzvigezesa apo pandinenge ndabva mukuponda munhu. Ndakamboramba ndikati handizvikwanisi. Nyaya yaainge andiudza mukoma yakandirwadzisa moyo. Ndikati saka murume uyu imhondi. Ndakamubvunza kuti sei wakasarudza inini? Akati ndakaona kuti kana ndikangotora mukadzi nenge angori normal anokwanisa kusazozvikamuchira. Ndikati saka inini ndinopenga ndisi normal? Akati kwete, handisi kureva kuti iwe unopenga, but sezvo uri munhu anosangana nevarume vakawanda, une zvivindi, haisi nyore kurarwa nevarume 5 kana 6 kana kuti 7 each and every day. Ndokusaka ndakasarudza iwewe. Ndikati chokwadi mukomanachi ndechekuti ndainge ndichitobatsirikana nemari iyoyo yainge ichibva muropa revamwe. Saka ndainge ndisingadi kuti murume uyu ange achitsvaka umwe, because painge patori neimwe friend yangu uyo ainge achiri kuita zvekutengesa muviri wake kuma-avenues. Ainge ava kungogara ari pamba pangu achingobvunza zvakawanda pamusoro pechikomba changu ichi. Ainge ava kutoda munhu wangu, because vasikana vandainge ndakamboshanda navo vainge vachitozviona kutoti ndiri kuchengetwa. Ipapo ndainge ndakabva mukutengerwa motikari, vana vangu vose vainge vava kuma-boarding school anodhura. Inini wacho ndainge ndichinyatsokuchengetewa ende ndainge ndakatokwanisa kutovakisirawo amai vangu musha wakanaka. Saka chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizongobvuma, this was after ndaudza best friend yangu ainge achiri kutoita zvekutengesa muviri wake, but handina kumuudza kuti
murume wandainge ndichifambidzana naye ainge achiita zvekuponda vanhu. Ndakangoti ndine zvandisiri kunzwisisa pamunhu wangu. Akabva anditi iwe murambe. Akabva achizoenda kune chikomba changu, akabva achizotanga kuita maactions ekutomusejusa. Saka chikomba chakazoti chauya kumba akanditi munhu waunotofungidzira kuti ibest friend yako akatobvisa hembe dzake atouya kuofisi kwangu akati ari kuda kurara neni, but ndakaramba kurara naye. Saka ndopandakabva ndachizopepuka ndikaona kuti yainge iri shamwari yenhema, ndokubva ndachizobvuma ndikati okay, hapana problem. Saka zvatainge toita ainge ava kuti kana vakabuda zviya vaikwanisa kubuda voenda kumaruzeva, then vobva vachizonokidnepa. Asi aisandiudza kuti vanenge vakidnepa munhu wacho kupi, asi aizongouya kumba aine kana musoro wemunhu. Saka misoro iyi yevanhu kana kuti mabody parts ainge aine cooler box yake yeblue. Mucooler box imomo ndimo maaiisa misoro yevanhu kana kuti mamwe maparts akamirira kuti ange achizoenda kunodeliver. Uye zvekare akazototenga fridge. Vana vangu vainge vasingatozvizivi kuti imwe room iyo yatakakura tichinzi namama handidi kana kukuonai muchipinda murumu imomo. Ndaigara ndakakiya, uye zvekare makii ndaigara ndiinawo pose pandinenge ndinenge ndiinawo. Ndainge ndatovawo nezvivindi mukoma. Saka tainge tiine fridge yatainge takatenga. Ndakatotengerwa fridge iyoyo, then aiti kana akauya obva achizoenda obva achizonoisa musoro wemunhu mufiriji imomo kana kuti maparts vobva vaisa mufiriji vozouya kubedroom. Kana vauya kubedroom ndinenge ndatotora crate remazai ndobva ndapwanyira mazai aya mukabhaketi, ndobva ndachizotora fresh milk ndobva ndadira ndozanganisa tobva tachizoenda mushawa ndobva ndatanga ndavageza then ndobva ndachizovasiya vava kugeza nemvura yemushawa ndokuzvichenura kwavainge vachizviita ikoko. Mukoma Nashe ndakadanana navo baba ivavo kwemakore. Vana vangu vakaenda kuprimary, secondary, vakaenda kumauniversity. Ndichingofambidzana navo baba ivavo. Vakazondiudza kuti vainge vava kuda kudzokera kwavo kuhonde uko, ndokubva vachizoita accident vakafa vari munzira vachidzokera kumusha kwavo. Vainge vatova nemakore akawanda vasingachazivi kutaura nehama dzavo. Saka pandakazongofonerwawo vanhu vachiti tine foni yatawana mumotikari ende muri kuratidza kuti ndimi mudzimai wake munhu uyu. Saka aita accident. Ndakangodzima foni yangu Mukoma Nashe ndikati sezvo ainge asiri murume wangu haana kunondiroora, ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizoitiswa zvinhu zvaikwanisa kuzondiremera mune ramangwana. Saka ndo zvimwe zvaanondirovera izvozvo. Anoti ndakakuchengeta iwewe ndikakuchengetera vana vako, but panguva yandakafa wakandirasa ukandiramba. Saka ndo zvaanondirovera izvozvo. Ndo nyaya yandiunza panapa Mukoma Nashe. Chandiri kuda ndechekuti munge muchinditsvakirawo mubetseri uye zvekare neadvice yekuti vana vangu ndingataurawo navo sei mune zvakanaka vasazondivenga. Ndovaudzawo sei kuti vanangu mai venyu rainge riri hure remubhawa. Ndikazosangana nemunhu akazondikecha ndainge ndisingazivi kuti ibhinya, but neubhinya hwake ihwohwo ndo hwakaita kuti amai venyu vakwanisewo kufamba nemotikari. Amai venyu vange vachizokwanisa kunzi vane imba muHarare, mukwanise kuzoendawo kumauniversity. Dai vainge vasiri stepfather venyu ivavo, kunyange rainge riri bhinya zvaro, tingadai tiri pakutambudzika izvezvi. Pamwe ndikadai ndakatofa kana nechirwere, because akatondichengetedza kuzoregedza kwandakaita basa randainge ndichiita rekutengesa muviri wangu. Ndava kugara pamba semukadzi wemunhu zvinenge zvakatondichengetedza, because iye pachezvake kunyange ainge achibata mari yakawanda, but haana kumbogara akandihurira. Ndini ndaitombopota ndichiita musikanzwa nemamwe max, but iye haana kumbogara akandihurira.
ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu anzi ndatova gogo ndine vazukuru, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vozvifambisa sei. Ndo nyaya yavo iyo yavauya nayo. Hanzi vana vangu malawyer madoctor but havana kumbogara vakashanda, even though vakaenda kumayunivhesiti vakavharwa nemhepo dzevafi. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Hanzi enda unoudza hama dzangu kuti ndainge ndimbori bhinya ndakauraya vanhu vainosvika kuma100 aitengesa misoro yevanhu. Kana wakambosanganawo nebhinya, kana wainge umboriwo bhinya, kana kuti baba vako raiva bhinya raiuraya vanhu richitora mabody parts richitengesera n'anga, you can come with your confession kuinbox kufacebook @brother_Nashim. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukomana Nashim makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine secret iyo yandiinayo. Kwedu kumusha kwatinobva, ndinobva kumberengwa. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Mainge muri mugore ra 2007 apo patakatorwa sema youth takabviswa kumberengwa, ndokubva tachizonzi taifana kuti tinge tichienda kuHarare, but iyi yainge iri secret, yainge ichizivikanwa nevanhu vashomanana. Saka takati tabvako kwedu kumberengwa taendeswa kuHarare, taitopota tichitopiwa mauniform emapurisa kuti tinge tichipfeka tichitoita sekunge mapurisa aya eriot, even though tainge tisiri mapurisa. Taizofamba tichidisturba vanenge vachida kuita misangano yavo, vanenge vachiita zvematongerwo enyika tichivarova. Saka tainge tichitobhadharwa mari. Zvakazoitika mukomana Nashi ndezvekudai, ndinotya kutotaura exactly kwazvakaitikira. Saka takabva tachizonzi kune kwainge kuine vanhu vainge vachida kuprotesta muroad, tainge tichifana kuti tinge tichienda ikoko tinge tichinobatsirana nemapurisa. Taenda komukoma, vanhu ava vakatanga kutitema nematombo. Isuwo takabva tachizotanga kunhonga matombo tichivatema. Saka ndine munhu wandakatema nedombo akafa. Ndiko kupara ngozi kwandakaita. Ndakatya kuti ndige ndichizoudza hama dzangu after tazopiwa mari dzedu nemabonus after ma-election. Pakarohwa vanhu pama-elections iwawo, and we were part of the team raifamba richirova vanhu zvekutodaro muHarare umu, even though tainge tiri mayouth ekumberengwa tichingonzi matova mapurisa. Taitofungidzira kuti tichapinzwawo basa. Inini shuviro yangu yainge iri yekuti ndainge ndichida kuzoita muCID sezvatainge takavimbisiwa kuti titori patraining. Basa tainge tatoriwana, but tainge tichishandisiwa kuvhundutsira nekurova vanhu. Ma-elections akati apera ndopatakazoona kuti tainge taitwa zvikorobho. Apa takaita nguva yakareba tingori patraining kuzosvika ma-elections aitwa gore iroro, then ndokubva zvachizonzi vakahwina. Mukoma Nashi ndopandakaona kuti kana ukashandisiwa vanhu vanokasika vakukanganwa, because takazototambudzika kuti tinge tichiwanirwa mabhazi, but patakabviswa kumberengwa tainge tichitobatwa zvakanaka, tikatombogara muhotel. Isu taitozviona sekunge takakosha, but after ma-election ndopatakaona kuti Jesu idombo zvechokwadi. Takazongoita zvokungotsvakirwawo bhazi tikabva tachizodzoserwa kwedu kumberengwa, but takadarika nekubulawayo kwainge kuine mamwe mayouth ainge achifanira kuti ange achizonosiwa ikoko kubulawayo. Ko iyo zhara zvayo mukoma tainge tisina kana chokudya, takangonzi motongozvionera. Apa hatina kumbopiwa mari yakawanda. I think takapiwa less than $180. Vanhu vakaita gore rose vari patraining, then negore rinotevera zvekare tichingoshanda tikapiwa mari shoma iyoyo less than $200 ndikatopara ngozi. But zvakaitikawo nemistake because tainge tiri pakati pekutemana nematombo, but ndakatorova umwe muchinda nedombo akatodona, akazofa muchinda iyeye. Saka ndakapara ngozi.
hama dzangu ndakatya kuti ndinge ndichidzizivisa kuti ndo zvainge zvakaitika kuHarare izvozvo. Ndiri kudawo advice pari zvino ndiri kuraramawo ndiri munomu muSouth Africa. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Iniwo yambiro yangu ndeyekuti kana ukaona panenge pachiitwa zvepolitics zvisinei nekuti uri wekudivi ripi, kana ukangoona vanhu vava kurovana, suduruka nekuti unopara ngozi. Ivo vanhu vanenge vakonzeresa kuti munge muchirovana vanenge vagere mudzimba dzavo vachidya vachiguta nemhuri dzavo. Isu takangovashandira vana Mugabe vakadzokera muofisi 1 asi tikatodzipara ngozi. Chatakabuda nacho hatina. Ndakaseka mukomana patakapiwa mari kunoverenga kudai. But vanhu vane moyo yakaipa. Kutorwa muna 2007 kuzodzokera kumba after ma-elections, mukoma mufunge zvenyu, wozopiwa less than $200. Kiki taimboshandira mari iko, kasi taishandira hedu ma$10 pamwedzi. Zvakaoma. Kanyika kaya kanonzi Zimbabwe, kana ndikafunga nezvako handinosvipa kana mate pasi ini. Takashandisiwa mukomana. Chakandirwadza ndechekuti tabva mukushandisiwa tapiwa mari kuti chititsvakira iwo bhazi. Tainge tava kuita sekunge ndisu tinonetsa, but toda kutenda kumwe mudhara uyo akamira nesu akati aiwaka hamungati vana ava vange vachidzokera nemabhazi vachishandisa mari dzavo, aiwa vatsvakire iwo bhazi. Takazongobatanidzwa tikanzi ngavachingokwana mubhazi iroro 1 tikamboti tanga tati kubulawayo uko iyo zhara handizvikanganwe mukomanashi. Takangosvikawo kumba tichingoremberedza maoko. Wesi isusu vamwe tainge tiri vembanje. Kamari ikako takatotanga kutonwa doro nekutotenga mbanje nako kamari ikako, because kainge kagara kari kashoma. Apa kumba vaifungidzira kuti vana vakaendeswa kutraining kunoita mapurisa. Zvakaoma mukoma. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndikafunga nyika yangu yeZimbabwe ndinosvipa mate pasi. Hanzi takashandisiwa, takatorwa tikaita gore rose tiri patraining, negore rinotevera racho rema-elections tiri patraining, but tainge tichitraina nekurova vanhu. Hanzi tikazopiwa less than $200 yakazoperera mumbanje nedoro tiri munzira tava kudzoserwa kwedu kwavainge vakatitora kumberengwa. Hanzi nebhazi remubatanidzwa, but hanzi patakabvako kumberengwa hanzi tainge takagara muluxury, umwe nomwe akagara pasiti rake ari ega uchinyatso kutambarara makumbo. Hanzi taibatwa bho ndisingazivi kuti ndo zvinoitwa kana uchida kushandisiwa unenge uchibatwa bho. Zvakangooma hazvo vedu we. Heyo ngozi yavakapara voita sei? Votsvaka here munhu iyeye wavakatema nedombo? Votsvaka hama dzake here? Vozvifambisa sei?